Why are you being hard on me? What right thing? Akuna lendi again fed. Zvakaitwa procedurally. Aidan dipi minda ine. Pere ndishiri ndiangari minister yesaina ma offer letters. Indopinda papi. Ikandaka akati ndono nyura tsamba. Mufungo tungango nyura tsamba usinonzi ndono nyura tsamba. Ndakato nyura tsamba yakati ndinonyora. On behalf of the lands committee ndikazo regularize. Hapana musamboteerera zvavanhuve wacho ndezvinema hapana kana muda yanga ichingori stage management yekuita bad publicity yekukanganisa international relations eZimbabwe nedzimwe nyika kuchinzi kuZimbabwe kuri invadwa land hakuna kana invasion yeland iri kumboitwa kuManicaland. Yes, mwana Manicaland. Handirauti kuManicaland. Manicaland hakuna land invasion iri kuitwa. Saka chisiregera ichiti basa rechisimbo. Itai basa. Itai basa padisiyana inini. Uri kutageta inini. Ari kumbokutuma indiani kundishungurudza. Ndataura kuti zvese zvakaitwa izvi ndandiri munyuwani kubatwa basa. Maprocedures acho you learn as you go. Ndipere zhira kati ichide munonyora tsamba minisa ndamukumbira kuti tikutambudzika tine nhamo nemhuri ndibatsirewo upewo mwana munda kachinde munonyora tsamba ndikanonyora akapa mwana munda pakavelenzi pavakati vachinotaridza mwana munda murungu wacho was very cooperative amena akamufurira mangwana news headlines everywhere minister of state invasion in land invasion scam. Order minister, order. Thank you so much for the time. At least ndambonzikowo zviri nani. Zviri nani ndambonziko kuti yanga iri publicity yakaitwa abuse. Tine BP shamwari nehati problem usaramba uchindishungurudza. Ndakakusunungura ikoko ndomauda kuzondishungurudzira nyaya yeminda. Babai. Kurwawo ndokusunungura vanhu kukusunungurai kuti muite mamemba weparliament nekuti muwane minda maakungoti sipasikanini kushungurudza ini ndega ndindoita sei. Ndotakuti zvinonzikwa kuti hakuna mutu wakainvhetwa inhema dzemurungu havadi kugara nevanhu vatema muminda. Ndatatoya neevidence futi yevamwe vari kutonetsa. Akachivhura bhegi re